Vakomana vemunyika yeZimbabwe nekumozambique panapa tinoona kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe sezvo akamirirwa nema high delegate meeting anofanira kuatenda, imwe yeunited nations, imwe inoonekwa iri yesadc. Panapa vanhu vanouya vachigadha vachiti mutungamiri wenyika yeZimbabwe achanoatenda api uye achanospenda duration yakakura sei, achiona kuti tension irimo munyika yeZimbabwe kutanga the ruling party kumacitizens nevagari vekumozambique akangoda kungobuda aiwa vanodzoka chiona aiwa dzamira nemhuru. Sanapinda masvikana mudanyuka panapo toba subscribe like what on the bell icon. Tiunda penda majara jero sanyora chiti who eat Mnangagwa be back from COP29 which runs from 11 to 22 November 2024. Perhaps he is going on the 12th and coming back on the 15th. Meet and CIO yet warned Mnangagwa against traveling given the chaos he created in Mozambique and Zanu PF serious internal factional fights. Mashikana mudanyuka panapa nevakomana vana majara jeros vachiti zvichafamba sei apapa. Tiona mutungamiri wenyika anodiwa from 11 to 22 apa toona kutiwo zvekare pane SADC summit iriko musi 15 to 22. Tiona kuti zvakare vagari vemunyika yeMozambique varikuplana maprotest kutanga musi 16. Zviitiko zvatiri kuona kuti aiwa zvinhu zviri kuisa aiwa the ruling party yenyika yeZimbabwe kana kuti the SADC chairman panguva yakaoma. Tiona kuti chaos aiwa yakritika muna November apa aina anombomira mozhe. Imbotodza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinda kume section medu mudza mafungiro enyu, musangano subscribe or like pamwe chete on the bell icon.